Ala? Ala? Ansinyazokumzwa. Wasangana mangwana kustudio na 9. Okay, ndo sofanda after 10 minutes. Among Rominem. Again and again. Young Terabeto. Saka baby, game over. Unaka zongo ita take over. Saka mira on the phonera. Message usandi nyorera. Ungu ndaka kuwadzisa. Shua ndina kusadzisa. Zvese zvandai kupromisa zvina kuitika. Kamudiro kacho kawandita, handiko kamudiro kaitondita. Ameno chete pakakupita, kusvika tiza nemuchita. Saka baby, game over. Unakazongoita take over. Saka mira undifonera. Message usandinyorera. Ndirikunzwa urikufamba uchipecha, uchiti mukadzi wako iye achahenda. Asi dai uri mumwe wasarenda, zvimwe uchamona wako ari beta. Facebook, WhatsApp nanga ndakubloka, asi nemanyunamba unongofona. Hanzi tete mangu ndasuwa todi, uye kamwe chete mumbondioni. Saka baby, game over. Unakazongoita take over. Saka mira undifonera. Message usandinyorera. Ungu ndakakuwadzisa, shua ndina kusadzisa. Zvese zvandai kupromisa